ndakandiripa magunje pepe mungomuso magunje ndo growth point yacho kwa urungweka ndokunangara musikana yaitengesa mabanana chidiki so anga akakura mabanana zitswanda rangati zihombe ndipo ndakasvika pe ndikati kona musikana mabanana ako ari kuita padhora ungani pase mabanana mangani zvikanzi imi handisi musikana ndiri mukadzi munhu pandikamunangara so ndakabva ndanzwa kuseva kuti kana kunangara sekuti zira kadai so ndikati iwati uri mudzimai womunhu akabva ataura ipa pakati ndiri panumber 4 kati unaziva pane zvimwe zvinhu zvokuti unoshamisika wonzwa miri kusisimuka wonzwa miri kunzwa kucha sokuti muzira kadai so ari kuzvitaudza kuti ari panumber 4 ndikamuti saka yawa kuti wati wakatobvisirwa zvikanzi ndakatobvisirwa matekenya ndebvu makandinzwa zvese zvakabvisirwa mari dzese dzakaenda ndikati kwawafa pachikoro zvikanza ndaperera form 1 aipapo ndipakazondibata ndikati kaya wakavaberekika ngatichengetedzei kodzero dzevanasikana ndepakati paipa ndiri nechikorekore chakachenjedza ndechidetanga mutanda udesiyambare mwana aifana kuva ticha aifana kuva dokta onanga akupasarwa kodzero dzake zvinhu zvidei pasi ngondongotiwo #no to girl child marriage zvinhu zvine pasaura kodzero yemwanasikana. Platinum FM.